Algarvedes. Asamari Bajavera Kitatu, Babu Baja Pastori, Kitapa 12, July 17, 1932, Vesam Kati Patro, Ramtuma Johnny Baranga, Ramtaramas. Vesam of Pitura Vajanga Sosa, Kujaraga kudai kwa tini. Tugara kuda noten. Aiwati notenda hapa kupera kwa zvaro mgovera. Piripa mazuva kutanga kwa praisa izvozvi. Takamira pamberi pachigaro choushe hwaMwari. Tichiona kuvakwa kwearika iyi. Iyi ndiyo inonzi areka iri kuvakwa. Yanowa yekutanga yakavakwa nomuti womugofora. Iyi inovakwa nendaramo naSatani maoko pasino chamunoona. Tina matouchabilities. Kunyaranga kudai kwatini. Anozoita basa yangu newe. Vachaita basa vakakokwa naSaint John uyagere pakati pedu. Ndiye Jesu Kristu, ndiye mudikani wababa vari kudenga. Ndiye wakanzi enda unoita basa rokuvaka areka. Wakanzi uchavaka namatanda omugofora anokosha anobve kure. Uyu wakanzi uchavaka nendarama vaunopindura vachabata basa newe. Kunyaranga kudai kwatini. Unozotsika moto Kutoutsika moto kufamba mauri hauchi. Tinohosha dziri kukandwa mukati. Vamwe muri kuita basa rekumwaya mishonga mba machangamire kuti pamwe tingamuhwina. Wakanzi unotsika kudai izvi. Moto uchitya nekunyara. Ngarivenesuwe. ucharapa vanorwara vazhinji, Vanorwara bureni, vanorwara hosha dzisingazikamwi, vese vacharapwa. Vamwe vanorapwa nemazwi, vamwe vanoiswa roko pamusoro, vamwewo vanorapwa nokutodamwawo kumusangano saizvozvi. Wosvikoona kuti areka iri kuvakwa, woziva kuti ndezvekudenga, hazvi zvenyika ino. Kunyaranga kudai kwatini. Tinokutendai Mambo Jesu, muri pakati pedu pakupera kwezuva. Ndimakadana vanhu vese vanoda kuenda kudenga kuti vauye kuzokuonai nekubata nemaoko nekunzwa zvamunotaura nokurambidza kuti vakadzi havacharorwa katatu nekana. Kunyaranga kwatini. Nesu mai mutsvangwa muri kudika mwakumusasa kwenyu izvozvi nokukasira navamachodo ngazviitwe. Kunyaranga kudai kwatini. Nyaya yonetsa musangano rino ndeyekuti Johani achiuya muno wakambovharirwa goromoni. Iye Johani yeyu wakavharirwa pagoromoni. Haana mhosva, haana kudai pamadhoni. Ndobvanzi mutorongo. Yesu Kristu mwanakomana waMwari asvaka kuBheterehema reJudhea. Herodhi wakafunga kwazvo kuti umambo hwangu hwaenda. Akati vakomana manyai, kana mukangoona pane mwana mukomana urayena, pamwe tingangomurayira mukati. Kunyaranga kudai kwatini. Haana kuwana zoro mutumwa uyu nanhasi. Uri kutambura usiku nemasikati. Vana Herodhi vachiri vakazara vakazvarawo vane barika. Kunyaranga kudai kwatini. Mutumwa iye uyu nhasi wararama mutare, wanoenda wasungwa, ananga ane Jurai kuti zvino waenda kunofa pamuchinjikwa kuti ropa rake rinunwe vanhu vanoenda kudenga. Waakuda kutozviuraya pamuchinjikwa kuti gwayana dzvene ronofa. Nje zvachinzwa zvikanzi ngavharigwe. Vana Herodhi murimo. Ngarive nesu. Nhasi vana Herodhi madzoka netiki. Mari dzikashandiswa kuti basa ripere pano pamocha. Homwe dzenyu muri kucheka nereza. Pamunofamba mugaya kwaodzi iri kudonha mari. Hamuchaibati. Pamunomuka save iri kudonha mari. Hamuchaibati. Wotambudzika. Unovaka nei? Sei kana mari pasina? Ngarive nesu. Ngarive nesu. Vanhu vese vanechekuita nokubata mari yebasa. Itai moyo murefu kwazvo kusonesa kumatera akasimba pakusona homwe.
ngarive nesu. Hazvina kunaka kuti mari yebasa yosvika ive chenji. Kurwarira panzeki dziri muhapwa. Ngarive nesu. Zvinombokonzerwa nei? Sei? Why? Heroti wakasiya mazai musangano rino. Tinotenda vakuru vepabosha nekubata kwenyu kwakanaka. Tinotenda nevanhu vese vanobata nemutumwa wayo zvakanaka. Kana mba mukaita mapete hamutungidzi imba. Notsvaka Gamma Talks kumwe mapete obva. Ranga kudai kwatiri. Tiri kumwe Gamma Talks pakubatwa kwemari yesangano ito zvakanaka. Mutumwa unozviziva, mutumwa unozviona, nevari kunze kwenyika. Taurai shoko irori kuti mari yomutumwa haibatwi, haitenderedzwi kuti ndosiya ndatenga kamotokari kaka Honda Fit. Pamwe nesu. Hazvibatsiri kutenga ka Honda Fit nokutochacha nako. Munhu wese une kubata kwakacharuka ngaende kwavhangeri nasi. Atanoti haini mari yakambodonha muna Saye, ini mari yakambodonha paBezoro Bridge. Imwe yakazoenda kuna Ahodzi. Yakadonha ndiri kuyambuka hande kusiyaba kuti rwisiro wakazara. Saka ndazobata ndikazvamusine mariba. Wotaure kwavhangeri. Mutumwa uri pano unoti ndazvizwa ndakurekerera nokuti watafudza akafudza ngamba asina kuise bhera. Kunyanga uri kwatiri. Ndanotenda. Vana mai takutendai. Nhasi mapuwe basa kuti hatikasa mucheme. Mamusacheme varume zvinezvi zvinetsarukano. Mamumo vakuise mate kuti ukaona achene ndebvukona arwara ochamugomera. Arimita asati yagomera akatarwa komana. Kuti ukagomera uzati ohoho ndakuzvira kuenda. Kwakuendwa kwaonini une kamota kano kakanyowani. Saka izvo monyatsochema murume chaizvo. Munyatsochema musaichema teba. Musaise mate munachema zveserious. Ndanga kudai kwatiri. Varume vangu vosvika kuti ndorwara. Una murume achema akadai so munhu akarwara nemupinyi kudai akadai kuti hachii kuti ndakadonha bhasori mugore kudhara. Kuti ati ndabana baba kuti madzimai enga toenda. Saka mutumwa wati hakuna munhu anorwa kairi kuti wauya mudare amurapi. Wakanga uchiperekera gore rakapera. Murume wako abvanza apuwe mapiya baba wake. Wamurapiwo. Woti pamwe achafugama kuti kuna afura. Wenda pana John Mtias. Wosvikofugama. Asani zvimwe mucheneba kunyanga uri kwatiri. Kudenga kupindi chinyorwa dzamwe kana chimwe chete. Chete kudya mari yesangano. Vawe nesu. Zvinorwadza kudya mari yezvirema mapofu ndanotambudzika. Muchinyepera mutumwa ndio yauya nani. Mari muchipa mutumwa chenji. Ipai mutumwa mari aite basa rokuwaka. Chima raifana kutora nekunze kwenyika kwese. Rotora nguva yakareba risingazi kupera. Ngenyi. Ngarive nesu.